Kudala kwakunganje umhlaba uyaphenduka kwakusumambo lomuzilikazi. Kudala kwakunganje umhlaba uyaphenduka kwakusumambo lomuzilikazi. Tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura pamusoro pemudzimu. Vadzimu vedu vanoona, vadzimu vedu vanonzwa, vadzimu vedu vanorwa. Ndatanga ndichiimba kambo kekuti kudhara kwakunanje muhlava uyapinduka. Chokwadi zvinhu nyika inochinja ndo zvinenge zvichitaura kambo aka. Zvinhu zvinochinja, nyika yachinja. Kudhara dhara kune zvakanga zviriko, iko zvino kune zvavakowo. Nemhaka yei ndiri kutaura mashoko aya? Ndiri kutaura mashoko aya pamusoro pekuti kana tichitaura nezveAfrican race, kana tichitaura nezveblack race, kana tichitaura nezvevanhu vatema, pamusoro pevanhu vatema, vanhu vatema vakanga vari a proud nation, vakanga vari a brave nation, dzakanga dzisiri mbwende. Madzisekuru edu vakanga vasina humbwende, dzakanga dziri mhare, vakanga vari varwi, they were warriors. Asi iko zvino tikada kutarisa the race yavako, the African race, yava an African race yembwende, yevanhu vakadzidziswa kunzi chemerai zvivi zvenyu. I'm not attacking Christianity, but I'm saying the African race, vanhu vatema, zvatakanga tiri, takanga tiri a brave race. Sei ndikutaura pakuti an African kati vanhu vatema vakanga vari brave? Ndiri kuda kuti tinzwisise vadzimu vatinavo, nekuti kana tichitarisa vadzimu vatinavo, vamwe vanhu vanogona kusanzwisisa vadzimu ivavo, voona sekuti vadzimu vatiri kutaura nezvavavo, vadzimu vatiri kupira kwavari, vadzimu vatiri kuteura kwavari imbwende. Hatisi kutaura pamusoro pembwende. Kana tichitaura nezvevadzimu vedu, tiri kutaura nezve a brave race, a brave African race, vanhu vakanga vane unyanzvi, vanhu vakanga vari mhare, vanhu vakanga vari varwi, brave warriors. Saka kana vana sekuru vedu vaive mabrave warriors, tinofanirwa kuzvinzwisisa izvozvo mumatare atinobata, nekuti kune vanhu vanopinda mukati mematare voona sekuti vari kupira kumidzimu isingaoni, midzimu isinganzwi, midzimu isingarwi. Ini zvangu kana ndichibata fodya ndichiti kunana Nyati vakaenda kare, I'm talking kuvanhu vakanga vachirwa a brave race. Handisi kutaura mbwende. Nhau yekuti tinotora vadzimu vedu kana kuti iwe pachako wava mbwende, zvava kuita kuti vadzimu vapete maoko. Ndiri kuda kusvika panhaurwa yekufamba nematare tichibetserwa, tichifamba mudzin'anga. Tingafamba sei? Tingazvifambisa sei? Ndosaka ndatanga nehistory of the African race, kuti it was a brave race. Ndiko kuti tinzwisise vadzimu vatinopira kwavari, kuti mawarriors aya, varwi ava, imhare dzatiri kupira kwadziri. Muupenyu hwedu hatigoni kutungamidza mushonga kuti uende mberi kwevadzimu. Ndipo pandiri kuda kusvika ipapo. Hatigoni kutungamidza makwenzi kuti aende mberi kwevadzimu. Kana tichifamba mukati mematare, chatiri kutungamidza mberi vadzimu vedu vanoona, vanonzwa, vanorwa. Kana tiri mukati mehondo, chero hondo dzakasimba sei dzatinogona kusanganidzana nadzo, chero matambudziko nemadzudzo akasimba sei atinogona kusanganidzana naro, ngatiregei kurasa kuona uono hwekuti vadzimu vedu, they are warriors, varwi. Tinosvika pamwe patinonetseka, toona sekuti we are now hopeless, hapana chatichakwanisa kuita. Tava kuda kuvimba mushonga kudarika vadzimu. Tinenge tichirasika ipapo. Kana tichinge tiri kufamba negwara revadzimu vedu, hongu, mishonga, makwenzi tinomabata, asi hazvigoni kuti tiise makwenzi mberi kwemidzimu. Makwenzi anotevera mudzimu. Chero ukabata gwenzi rakasimba sei, rawapiwa nen'anga yaunotemba sei, vadzimu vakasasumuka kunorwa hondo iyoyo, gwenzi iroro harina zvarinoshanda. Chinotungamira vadzimu makwenzi achitevera. Ndiyo nhamo yatava nayo nhasi yekuti munhu anoti n'anga iyi ndiyo yandovimba nayo. Unofanirwa kuvimba nevekwako. Ndiri sekuru asi ndinotovimbawo nemidzimu yekwangu. Handivimbi nemakwenzi ari mukati mematare angu. Ndinovimba nana sekuru, ndinovimba nemachembere, machembere aipururudza varume vavo vachirwa. Kupururudza ndichazokubata another time. Kune zvakunoreva mukurarama kwedu ukanzwa mai vapururudza. Kune imwe spiritual aspect iripo pakupururudza. Ndiwo machembere andinopira, handipiri mbwende. Vanhu tiri kubata midzimu yedu sembwende, toisa all our faith mumushonga kunzi gwenzi iri hariiti. Chinofanirwa kusumuka chero gwenzi tinozviziva, hongu nemakwenzi akasimba, asi makwenzi iwawo anofanira kubata pamwe chete nemudzimu. Mudzimu uri mberi, makwenzi achitevera. Makwenzi anobetsera midzimu, kwete kuti mudzimu ubetsere makwenzi. Chiri pamberi midzimu, vadzimu vedu ndivo vanoenda mberi, makwenzi otevera. Kana tichiteura, tichikanda fodya pasi, tichiteura doro, ngatizivei kuti tiri kuteurira the brave warriors, madzitateguru airwa. Kwakanga kune shumba dzairura mazuva acho, asi vaifamba dzendo, vaipinda murwendo nemhuri. They were brave warriors. Ndivo vatinodana ivavo madzitateguru kana zvinhu zvaoma. Tinofanira kuve tine hope and faith yekuti chero basa ndava nemakore ndisingariwani, asi ndichariwana chete, because these are brave warriors who will fight for me. Vadzimu vanondirwira, vanoona, vanonzwa, vanorwa, ndivo vadzimu vatiri kutaura nezvavo. Chinoita kuti zvibude ndechekuti vekwako vanofanirwa kusimuka. Ndiri kutaura nhaurwa yekuva nefaith muzvinhu zvekwenyu, muvadzimu vekwenyu, mumadzitateguru ekwenyu. Tisaisa faith mune vamwe vanhu. Kana guva raChaminuka riripo apo, kana guva raNehanda dai raizikanwa riripo apo, haasi munhu wese aienda paguva iroro. Ndiri kutaura raCharwe, pane kuti Nehanda, handisi kutaura the original Nehanda, ndiri kutaura raCharwe. Dai raCharwe ranga riripo apo, haasi munhu wese aikwanisa kuenda paguva iroro achinopira. Kwaienda vemhuri yekwake, kwete munhu wese wese. Zvinoreva kuti iwe unofanira kupirawo vekwako. Vekwako ndivo vanofanira kuyanana nemamwe matare. Hausiwe unonoyananisa matare aya. Matare aya anoyanana ega. Iwe unotaura nevekwako. Vekwako vane matare avanogona kuyanana nawo. Zvinhu zvedu hazvifambi pamusoro pekuti hatina faith muvadzimu vedu, mumadzitateguru edu anofanirwa kutirwira. Tiri kuisa faith yedu mune zvimwe zvinhu, mune mamwe matare asiri matare edu. Ngatiisei faith mumatare edu, munana sekuru vedu, munana mbuya vedu, vana tete vedzinza rekwedu, ndivo vanorwa hondo dzekwedu. Mishonga hongu ingauya ichibetsera, asi vekwedu vanenge vasimuka nechekare. Tinotenda kuvadzimu vanoona, vanonzwa, vanorwa. Ungava uri mukati memadzudzo, kutamburira basa, urwere, zvakasiyana siyana zvatogona kusanganana nazvo, ugosvika pamwe pokuti amatare aya. Ndakuda kumasiya, chivanhu ichi hachisi kundibetsera. Have faith muvadzimu vekwako. Answer haingobudi ipapo ipapo, kungava kuchiKristu, kungava kupi. Kune vanhu vatova nemakore vachinamata, kwakutochembera, asi pamwe zvamunamatira zvisati zvabuda. Nesuwo tinogona kupinda munzira iyoyo tisingazivi kuti taipinzwa nevadzimu vedu nemhaka yei, asi tinofanira kuramba tine rutendo rwokuti sekuru, mbuya, muchandinzwa chete, muchandibetsera mukati memadzudzo. Tarisai zviri kuita vana vevamwe, tarisai mhwere dzevamwe zvadziri kuita kupembera. Wedu musha rudziiko usingarinzwi ngoma? Wedu musha rudziiko unotadza kupemberwawo? Uyai, simukai, tinoda kupembera, tinoda kuridzwa mhururu, tinoda kunzwawo ngoma yerufaro mukati memusha wedu. Ndisekuru venyu, Sekuru Makoni, umcambisi, the African teacher. Have faith mukati mevadzimu, imbai nevadzimu venyu, tungamidzai vadzimu venyu mberi, zvinhu zvese zvitevere. Ndatenda. 2024 ngarive gore rine utsvene, rine manake mukati meupenyu nendaramo yenyu. Ndatenda, vazukuru.